Osera semurezi mabotogashira mishonga chenyu chamasecret namaconfessions. Welcome back to this episode. Zitandinoitwa iye Glory and you call me Dete G. Mzora nhasi tisati tapinda munyaya dzanhasi. Remember nyaya yatakatanga kuverenga yamukoma veCape Town vaya vaitaura kuti mudzimai wangu haadi kurara neni. Pane Heidi atumira message achiti, "Hi auntie, I just listened to nyaya murume who is complaining about sexual life yake nemukadzi wake who doesn't allow him to touch parts of her body. I'm one of them, Tete. Ini zvangu, it's childhood trauma. Raised by a single mom, raped by a boyfriend, but it's story for another day. I just said to advise the gentleman to be a bit patient and talk about it. Sometimes we don't always get what we want, and sometimes vamwe vanhu havadi kuita vulnerable because of life experiences. Saka she might not really open up, and cheating is not the solution. It might actually make things worse because obviously chiri kumuitisa izvi hakusi kuda, but most definitely what she went through. I used to be like that, but ndaizoisawo my emotions during sex with my husband, but when he cheated it made it worse. Now to even enjoy sex yacho, I have to imagine him sleeping with another woman or one of the women he cheated with." Zvakaoma. Hanzi ngatigadzirisei chikonzero chaita kuti musoro utemi, kwete kuti tinotsvaka nemama problems ekunotsvaka mukadzi uchisiya na mukoma wangu Cape Town. Ndinokumbirawo kuti mugare pasi nemunhu. I think anoda kuenda kutherapy. She really needs to go for therapy. Kana kuri kuti mataura navo, if she's willing to go for therapy, tine matherapists atinoshanda nawo vanogona kumubatsira for free. Because ndoona sekuti pane zvakanyanya kuitika kumasure zvisingataurwi. Kana uchiona munhu achiomesa muviri, pfungwa dzacho dzinenge dzatopinda mudefense mode kuti takuviolatiwa zvakare. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Atete, ndiri murume ane 42 years. Ndaishanda pane imwe imba yeimwe mbingakadzi muno muZimbabwe muguta reHarare. Mbingakadzi iyi inotozikanwa, haina murume asi ine vana vanodzidza mhiri kwemakungwa. Hapana anoziva kuti murume wavo mupenyu here kana kuti akaonei. Pamba pandaishanda apa hapana mushandi wechikadzi, kubva kuna chef mukitchen kusvika kwatiri isu vepanze painge pasina mushandi wechikadzi. Chero anoklina mumba murume zvakare. Kana usingazivi zviri paground waigona kufunga kuti zviri normal, asi ndiri vamwe vevanhu vaifunga kuti zviri normal kusvika ndazobata chokwadi cheupenyu hwembingakadzi yedu. Vatete, musi wazvakatanga kuitika kwandiri ndakafunga kuti pamwe kwaiva kurota. Ndakatofuma ndakatotesa hembe dzangu dzemukati ndikafunga kuti zvaiva mupfungwa dzangu nekuti boss lady vairemerwa. Vatete, vaive nemafuta pamaright places. Ndakarota boss lady vachiuya mumba mandairara vainge vakashama vakaita chibagwe. Ndainge ndakavata ndakakiya magonhi angu. Ndaigara ku7's quarters, umwe neumwe ainge aine room yaivata. Taisabvumidzwa kugara nemadzimai edu, taisabvumidzwa zvakare chero vaiva single kupinza magirlfriend, vachiti it was for security reasons. Vaitya kuti vamwe vanogona kushandiswa nembavha vobva vavabira. Mushure mezvakaitika kwandiri ndakatanga kutenda uye kuva nechokwadi chekuti mbingakadzi iyi ine zvayaivanza. Ivo neshamwari dzavo pane zvavaivanza. Isu vashandi rume tisu taitoshandiswa tichimuitisa mari neurume hwedu. Ndaivata ndakaisa key blocker nemukati kuitira extra strength. Munongozivawo mbavha dzemuHarare dzakangwarisa. Chero kuri kuti dai boss lady vainge vane key panze, hapana pavaigona kuvhura door sezvo rainge riine key blocker. Ndakanyatsoona boss lady vachipinda mumba mandairara vakashama kuti bunun'unu. Boss lady vakasvika vakaita bonde neni zvekuti ndaitodzwa kuti nhengo yangu iri kushanda. Sekupinda kwakaita boss lady handina kuona kubuda kwavo, asi mumuviri wangu ndainzwa kuti pane zvaitika. Mangwana makuseni vakafuma vasinganditarisi kumeso. Hanzi kana wakaneta enda unozora zvako, basa unozoita kana wava nepower. Ndipo pavakairasa. Mutauro wavo wakaita kuti ndizive kuti zvandainge ndasangana nazvo madeko kwaisava kurota, asi zvainge zvadoitika live and direct. Boss lady vainge vane mushonga.
Munoziva kuti regai vanhurume vanobatwa chibharo nevakadzi vasingatauri. Ndaiziva kuti zvainge zvaitika kwandiri zvaisava normal. Ndakada kumboudza Takunda aishanda mumba, asi zvaisataurika kuti ndakapindurwa naboss lady. Kuti ndizvitaure vatete kune vamwe vandaishandidzana navo zvairema. Zvaita senge ndiri kuchiva boss lady. Asi ndaigoita mawet dreams vatete. Ndagova teenager. Ndaitoziva kuti aiwa izvi hazvisi zvekufungira, zvaiva zvatoitika. Kuti ndizvitaure zvakandiremera, so ndaingokuvarira mukati. Zvaiti kana zvadaro ndainzwa kunge ndasviniwa simba. Mwedzi waigona kupera kuti gunduru chingonzwa zviri fani nekuneta. Kana simba radzoka, boss lady vatete vaidzoka zvivupinda murumu mangu vondishandisa. Ndaiti kana ndoenda kuoff kunoona mudzimai wangu Mai Mabel, ndinenge ndisina kana uturu vatete zvekuti takambonetsana naMai Mabel vachifunga kuti ndine chimvana chandainge ndagarisana nacho. Izvo kana pabasa pedu paisatenderwa vakadzi. Chimwe chinhu chaiva chokuti ndaiti kungobva kuoff kwangu kunoona Mai Mabel, ndaiwana boss lady vakaisa muromo mumino. Waitoona kuti zvekutaura vainge vasingadi zvamuchose. Vainge vasingadi zvekutaura, asi vaingondirafura. Umwe musi ndaenda kuoff, Mai Mabel vainge vaenda kuna pastor wavo vachifambira imba yavo. Vatete mubedroom vainge maneta. Saka chakafungwa ndechekuti pane kwandaiita peace job. Izvo kana Mai Mabel vakaudzwa kuti pandinodzoka ndaifanirwa kunoona mufundisi. Ndakaendawo zvangu zvekuti musindo upere, asi ndainzwa kuti ndiri kungonetsewawo. Asi nanhasi ndinoda kutenda mudzimai wangu akandinunura mumukanwa memapere. Pastor havana kumbotsenga manzwi, vakangoti juko, vakati munhu wandaishandira aindita murume. In fact ndaisava ndega male staff yose zvayo, asi nawe kuti tainyara kuzvitaura zvataisangana nazvo, saka taiva parotation. Ndakarohwa nehana, asi unhubuka ndiko kudii kuvanhu vari kuzama kurarama munyika yakaoma. Pastor vakanditi ndinamate, pane zvaizoitika zvaizondishamisa. Ndakadzokera kubasa. Boss lady ndokubva vada kutanga zvakare system yavo. System yekuda kundisevenzesa. Asi instead yekundishandisa, ndakavarova kuhope koko. Mangwana makusai boss lady havana kubuda mubedroom mavo, vainzi vanorwara. Ndakavarovera mumwe padombo, ndikaudza chef zvandaisangana nazvo. Chef akataura kuti ndizvo zvaaisangana nazvo. Takabva tikanobvunzawo skipper, akataura zvimwe chetezvo zvekuti airota boss lady vachimuita murume. Vakazobuda mumba after 3 days vakati tainge tava kuvabira, saka tose tava kuzosiya basa. Ndaiziva kuti hapana kuba kwataiita, asi boss lady vakaziva kuti taiziva kuti vane mushonga wokupindira vashandi vavo vachivashandisa hurume kuita mari through hurombwa. Mukati nditsanangure kuti boss lady vaiita nezvei unozvishaya, asi vaiva nemari. Nanhasi vachinayo, asi nehangu vekwangu vakaramba kuti ndisviniwe ndichishandiswa nevakangwara. Ndakazowana kaposhto kangu kandiri kutengesa mafruits muCBD zviri kutofaya. Ndine peace, handina ari kundishandisa vatete. Dai kusina zvemalawsuit ndaiti mutaure zita remhingakadzi kuitira vechidiki varume varege kuwirwa nedambudziko rakandiwira. Asi vachada kuzotsvaka basa kuBrook pamba peimwe mhingakadzi panoshandwa nevarume voga, tizai neupenyu wenyu. Tisati taenderera mberi nenyaya yedu, tine chichemo, tine mwana wedu ari kuMSU. He was owing about $900. So paholiday apa he managed to clear all that money. Akabhadhara mari, akawana results ake akapasa. Unyatsoona kuti mwana ane chido ende munhu yaasingararamiri mahand outs. Asi dambudziko ripo nderekuti kuMSU vanga vasina kucommunicate kuti 13 March 3 days from now anditi ndopa vari kuvhara registration. Saka anga achifunga kuti since abhadhara 900 tose vachamubvumira, but vari kuti vari kuda at least $300 akwanise kuregister. Akasadaro hagoni kukontinya. Tendero chikuru kubatsira nherera, hana baba hana mai, mwana angori oga. For the past 3 years tachibatsira vana vanenge vari nherera, ndo vatatibatsira. Ndoda kukuudzai, the past year ndandisina mari yandanchimbowana even paYouTube panapa because of a lot of things that have been happening, but
ndoda kuudzai kuti Mwari anofura mamwe magoni anoshamisa pamusaka pekubhadharira vana kwatetichita paya panongonyuka mamwe opportunities ekuti every month end I'm able to pay my personal bills. Saka ndinoda kuzongokuencourage kuti kana pane kusidha kwamungaita, kana pane zvinhu zvishuviro zvemwoyo zvamunoshuvira kuti Mwari ndokumbirawo mundibetserewo, one thing that you can do is kubetsera nherera. Hanzi kana ukabatsira nherera unenge wakweretesa Mwari, ende kana yodzoka haidzoki iri $200, inodzoka iri 10 times more. Saka tachingokumbirawo registration nawo iri kuvhara musi wa13 March. Satungotsvakawo inini ngadai ndaibhadhara mari, but pane zvandandisina kukuudzai boss, ndaida kuti iite surprise. Mari yose ndakaitora tikanoigadzirisa studio, tiri kugadzira studio new one. Saka handina kana pekubata, asi tiri kungotsvakawo madonation ka $10 ka $15 ka $20 kako kuti ikwane mari mwana akwanise kuenda kuchikoro. Munhu ane shungu, he's a hard working somebody, and he's dedicated nechikoro. Kana kuri kuti muri kusundwawo nemweya mutsvene kuti mubatsire mwana, ndokumbirawo munditumire message panamba iyoyo yanditi alright. Hi, hide my ID. Ndiri musikana nemakore 23, ndakakurira kumusha ndichigara kumba kwana mama nekuti amai vangu nababa vangu vaive vakaseparata. Saka ndaendeswa kuchikoro nasekuru baba vamama, asi ndave grade 6 sekuru vangu vakabva vashaika. Saka vanhu vakazogara pasi after rufu rwapera vakaona kuti pakanga pasina aigona kundiendesa kuchikoro. Kusara kwemukoma wamai vangu aigara kuGokwe ndiye akati aikwanisa kugara neni, so ndakazobva kuUrungwe kwandaigara ndokuenda kuGokwe kwaiva nemukoma wamai vangu, ndikabva ndanotanga grade 7 yangu ikoko. Pakugara kwataita namai guru vangu vaive nevanakomana vaviri. Mudiki wacho akandibata chibharo, asi hapana wandakaudza nekuti mai guru vangu vaida vana vavo zvekuti saka ndaitoona kuti kutaura kupedza nguva. Pamba ndaibatwa senhapwa, ndaiudzwa mashoko ekuti aigara pamwoyo apa. Ndaiva ndiri mudiki, ndaimutswa kuenda kumunda kana kuenda kunochera mvura ndega usiku kwainetsa mvura. Saka pamwe taitofanoenda usiku kuti tinowana, ndaisungirwa ngoro ndoenda kunorindira mvura ndiri ndega usiku kusvika ndazadza mabhaketsi andinenge ndaenda nawo. Ndozodzokera kumba ndonotanga kugadzirira kuenda kuchikoro. Ndaita zvese nemabasa evakomana nevasikana. Zvakawanda zvaitika pamba, zvimwe zvacho handichatauri. Baba vacho namai vacho vaingogarawo neni, but vaisava nerudo chairo neni. Ndaisarudziwa, ndakazosvika form 4 but maresults handina kutora nekuti kwaive kune chikwereti. Ndakazotumirwawo mari nevamwe sisi vangu vaive varoorwa vaigara kuHarare, vaida mubatsiri nekuti vakanga vane nhumbu. Zvakambonetsa kuti ndibve kumusha uku nekuti vanga vasade kuti ndiende vachiti unozosvibisa zita redu, but zvakazoita ndikabva ndauya kuHarare muna 2020 kunova ndiko kwandiri nanhasi. Asi kubva ndauya hapana chinofamba mupenyu hwangu, ndinoita sendinoshandiswa. Nyangwe ndikabata mari haina kana chainoshanda chizvino, ndinongoona ndisisina. Saka nyaya yangu iri pakuti ndinodawo rubatsiro nekuti mulife mangu hamuna chinofamba. Ndakamboenda kunobatsirwa kuMasowe ndikaudzwa kuti ndine sare. Ndakatombozama kuchekoka 2 asi rakaramba richidzoka. Handina kana confidence muupenyu hwangu, wakangoita sekuti wakabatwa. Ndakambozama kutsvaka basa asi ndakawana kwandakashanda for 8 months handina kana kupiwa pay. Ndakazosanganawo nemukomana aindida, takadanana for 4 years. Ndiye akandipawo mari yekuti ndiite course yekuisa nails, asi akazongomukakarora. Saka nawo ndinongoita zvekuisa nails izvozvi, asi hapana kana chiri kubuda. Ndinongopinda mumarelationship asi ndinogona kuda munhu zve2 weeks kana mwedzi, asi panozongoita kamweya kanozongouya ndobva ndatotanga kubhekana naye. Apa vamwe vanenge vachitoratidza kundida asi ndinozongomuramba. Saka tete ndinokumbirawo help. Kana pane vangakwanisa kundinamatira zviri pandiri zvipere, kana vanoziva mushonga unopedza masare andinawo, cause ndakanzwa kuti anogona kutoita futi kuti ndingoramba ndichingoita munyama. Kunamata ndinombozama asi pamwe pacho ndinosvika pakuneta. Kana pane vanokwanisa kundiwanirawo basa vanenge vandibatsira nekuti upenyu hwangu hapana chisvino chiri kubuda. Heidi, I'm very sorry for what you went through. Todzoka zvepamaparents pakuti vabereki munotorerei vana kana musingadi kugara navo muchivabata zvakaipa. So kuGokwe ndokuziva, indobva Gokwe hakuna mvura, kunocherwa mvura mumupata edweka. Not every Gokwe,
Gokwe is beautiful also. Kune nzvimbo dzakanaka asi kune dzimwe nzvimbo dzisina mvura. I understand you, Heidi. Even zvesare zvauri kutaura, I understand you. I'm going to inbox you. My details munhu anogona kukubatsira kunamata. Like you said, you need somebody who's going to help you pray kuita kuti munyama uri pauri upere. Zvechokwadi, I understand this sare thing. Handingashayi hangu personal experience asi ndinozvi-understand what you're going through. I understand it. Hai tete muri sei, please Haidi, ndine nyaya yangu, ndine mwana ane 5 years. Mwana uyu ndakatomuzvara zvese zviripo asi asina hurema hwaainawo. So zvakazotanga kuoneka mwana asvika pastage yekugara. Mwana haafambe, hamuke, kumadhokita takamboenda. Hapana kana chavakaona, hurema hwacho hutori hwekuroyiwa. Mwana anongoswera akarara, kufamba hafambi, kutaura hatauri. Saka ndanga ndichida kubvunzawo kuti kana pane vamunoziva vanobatsira, mundibvunzirewo mhuri yeZimbabwe. Kana vachizivawo maprofita vanonyatsogona, tazama zvakawanda zvaramba. Apa mwana ari kutokura tete. Mwana uyu akamboti taurei, akazongoti zii. Ndosaka takangofunga kuti maybe akaroyiwa. Vanogona kubatsira nekuti kwese kwatiri kufamba zvinongonzi akaroyiwa, asi kundiso hapana. Ndosaka tauya pamhuri yeZimbabwe tichitsvakawo rubatsiro rwevanhu vanogona tete. Ndakavabvunza, vakati zvakaoma hazvo. But manje handizivi kuti since vati mwana akazvagwa ari right, handiti vati kwai mwana akazvagwa ari right ndobva azongotanga kugwara. Ndinoziva kuti pane vamwe vana vanogona kuzvagwa vari right, then mwana utozoona kuti atanga kudevelopa musoro, kutanga kukura zvakudidi. Saka zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe munongosiyawo advice. My husband married me as a working class lady. Now he wants me to choose between my work and my marriage. Please advise me. Basa rangu ndorida, imba yangu ndorida, asi zvekumiswa basa handidi. Handisi kuda, ndiyo nyaya yangu masuva ese. Saka Haidi ari kubvunzawo mhuri yeZimbabwe kuti ini ndinoshanda asi murume ari kuti bodo, iwe regedza basa ugare kumba. Munoadvisawo sei munhu akadai? Pakadai munozviitawo sei mhuri yeZimbabwe? Munoziva here kuti kungovawo nemari yako chinhu chakanaka, kungovawo nefinancial freedom chinhu chakanaka. Hanzi kana une mari you have choices. Zvakaoma because paunongoregedza basa ende mazuva ano mabasa hawanikwi. Ukarega basa riya, munhu wozotanga kubata kaki, wozoita sei? Handizivi hangu Haidi kuti mungatiudza kuti murume wenyu munhu akaita sei, achazogona here kukupaiwo mari kana kumba kwenyu kwanzi kwaitiko chakati, muchagonawo here kucontributa kana kuti mari yacho inenge isingakwani. Ukaregedza basa kazhinji kacho unenge wobatwa sechikorobho usina mari yako inonzi yako. Wakungoti ukaswaipa konzi matenga chii, woswaipa ko chii zveche watenga apa wangwadhiara kwa munhu ari financial free. Saka I don't know kuti mimi comment section munoti kudi. For all your assistance in FNB bank accounts opening, FNB non-resident bank account, company registration, CIPC returns, SARS registration, contact us on +27 686 822 173. Hi tete chitupa vigai. Ndauya kuzokuudzai kurumba kusekuru vangu. Vanhu vaMwari tadini tarega zvekurumba zvibheta tidye mvura nesauti kani, cause now ave ma1 ndotoshaya kuti sekuru vangu chavakarombera chii. Havana zvine musoro zvinoonekwa zvavanazvo. Back to my story tete, zvakaoma kani. Sekuru vangu baba vababa vakangotanga makore apera vachinyepedzera kuti havachaoni. Then last year manje tete imba yekutanga yakatsva, vanhu tikangoti yatsvawo, then H2 ndokutsva tiripo tete. Zvandakaona hembe mawardrobe zvakatanga kubuda zvega from nowhere. Imi zvinhu zvose zvakabuda zvaingokandika zvega panze, imba ndokubva yaparara. Then after 3 days vana baba ndokuti ngatifambe tinzwe kuti chii chiri kuitika. Vanhu vari padare tete, imba ndokutsva futi. Imba yakatsva iyi ndokubuda nyoka. Handisati ndakambonzwa nezvenyoka yakadaro. Uye makuriro apa inhema yaive negwande yakangonyangarika. Zvakakatyamadza munhu wese tete nedare harina kuzoitwa. Mushure akadaro mangwana makuseni mumunda makafira zibere tete, rakaswera ririmo mumunda wasekuru. Then vanhu ndokufonera vanhu vekuparks, bere rakangonyangarika tete. Vanhu veparks vakati musatambe nepfungwa dzedu. Then rimwe zuva mwana wabamunini wedu akatogara hake, akajambirwa nenyoka tete, ikaruma paruoko ikaenda neganda zvinova zvinotyisa tete, ikatospida. Gogo havatombodi kuzvinzwa, vanozikanwa munharaunda kuti vane pamuromo tete. Saka vana baba nedzimwe hama ndokuti ngatifambe. Ndokuenda kune imwe n'anga kwaive kure, ndokukumbira pekuvata. Vakazomuka vachienda pang'anga, vakaenda vari 5 makuseni, ndokumuka mumba bhutsu dzavo
dzisimo uye vakarara vakapfeka trouser ndokumuka vasina matrauser. Bhutsu dzakatsvakwa dzikashayikwa. Taitova pachibhorani ndokuona bhutsu dzichifamba dzoga tete dzisina kupfekwa nemunhu. Isu nekuziva bhutsu tikatoti bhutsu idzi ndedzamudhara kozi tinovati mudhara. Shangu dzakasvika dzikapinda mumba yange yasara. Zvaityisa nyaya iyi vamwe vanogona kuti inhema kozi ndinomboona mamwe macomments mucomment section vachiti ndezvenhema asi ichi ichokwadi ichi. Zvakaitika 2025 muna August September. Mwana wekurumwa uya atori nevanga. Sekuru vangu vakarumba asi havana chavanacho. Isu yedu zvekurumba izvi regai vakomana. Sekuru vangu vakadzingwa kwavaive vachigara neuroi. Zvekurumba dei tasiya. Takumbira Mwari uye tingotenda nezvishoma zvatinazvo. Ndaneta nekunyora ndichazouya nepart 2. Haidi mudzoke nepart 2 kuti chakazoitika mushure mekunge bhutsu dzafamba dzoga. Zvinhu zvinoitika muupenyu zvinhu zvinoshamisa. Alright. Hello tete, ini ndinonzi Mary. Ndakanga ndakaroorana nemurume wangu for the past 9 years. Tine vana vaviri. Asi panguva yese everything was okay. But akazotanga kuita chifambi for no reason. Kusvika panguva yandakabva kuSouth nevana ndichienda kunogara kwaRusape. But zvinhu zvakatanga kutoita worse ndichibva ndadzoka back kuSouth Africa. Asi murume haana kumira chiure. Ini ndine pandakatombourawo asi secret iyi inozikanwa neshamwari yangu yekwaMutare uko. Zvadaro murume akazodana neumwe mundevele aiva muhombe kwaari. Uye aimutonga zvekuti kana kumba anga akusarara zvachose. Amai vangu vanoziva zvemushonga asi zvaiti zvikashanda nhasi mangwana zvotanga. Akazoinda kunoita moto musango vachibva vasiyana asi tete hazvina kuperera ipapo. Akatangawo kudana nemumwe musikana vachigara vari vese murengi kubasa kwaanoshanda. Musikana aigara ari mumota nguva dzese vachimwa vese doro. Musikana uyu anombadhara rent. Akamutoresa license zvese nepassport. Saka inini since vanga vandinetsa ndakaenda kun'anga. Pandakaenda kunotora license kuZimbabwe ndikaudza sekuru kuti ndoda vatukane nekuti varambane. Vandaita zvandakaudzwa nasekuru nekuti hembe yakaiswa mushonga aifanira kuzoipfeka. Sezvineiwo handizi ndakatadza miko here asi musikana nemurume wangu vakabva varovana vakasungisana. Murume akagara mujere 3 weeks akazobhadharirwa mari yekuchabude nemusikana wake. Manje musikana uyu ane nhumbu uko sekuru vakati ndizore mushonga wakandipa kuzasi kuti murume wangu akarara naye anokwanisa kuti mukadzi uyu aite miscarriage but nanhasi musikana uyu vanoonana still. Saka handichazivi kuti ndakakanganisa mhiko here omushonga wemusikana uyu muhombe. Let me just say one thing. When you get married anditi kazhinji kachona tinoda michato yedu zvekuti you end up losing yourself. You remember pana mama vaitaura kuti ndakazoguma ndaenda kuna madzibaba vakabata nhengo vachiti tikuda kuti murume wako adzoke. So I'm saying in the process of fighting for your marriage at some point you end up losing yourself. Oguma waita zvimwe zvinhu zvino manje haidi akaguma aenda kun'anga akanopuwa mushonga ende pane zvimwe zvandisina kuzotaura zvakaitika pa zvikazobuda kazvozobuda kuti ndii saka ndiri kuzama muprotector but pakatoitika zvimwe zvinonyadzisa pamberi. So I'm saying guys I don't know how do we find the balance. How do you not lose yourself? At some point you have to choose yourself. Kona kuti marriage haisi kushanda because unoguma ukuita zvimwe zvinhu zvausingafaniri kuita uchizama to fight for your marriage. Anditi alright, regai tipinde munyaya inotevera. Mwana wabhosi vangu Cape Town ane 17. Ini ndine 37 ndinomuchengeta ndomuitira zvese. But ndeuya wekuti akajaidzwa zvinobhowa hapana chaanogona kuzviitira ega. Nyaya yanetsa mwana wekubva last week ari kukumbira bonde kubva kwandiri zvekuti ari kutoba mari kuvabereki vake achindipa. Ini hangu mari handirambi ndinototora ndomuudza kuti ndichakupa soon bonde raari kuda zvekuti andipa mari yakutosvika 15,000 rand. Ndiri kufunga kuti ndimuudze kuti ndipe mari yese iri musefu yavabereki vake. Totoziva kuti mune yakawanda kusanganisira ma-US. Akandipa ndomuti ngatitize ndobva ndanokupa bonde mazuva ese tiri kuZimbabwe. Tasvika ikoko ndokafudzisa mombe nekuita basa rese repamba. Nekuita basa rose repamba hakana nyadzi ndinganzi ndatadza here hamandibatsiri nekuti katori kupusha nyaya yezvekuti ndokashungurudza zvekuti kanodemba mai vakanenge kasiya ndibatsiri hama ndisati ndarasika. I don't want you to end in jail. This child is 17. So what I'm saying is munozonzi makatora mwana mukaba onzi makaita human trafficking. Anditi saka mwana musatora number 1. Number 2 nyaya yekuti mwana mumuudze kuti arambe achikupai mari iri musefu munoenda kujere zvinozobuda ende inochinjwa yonzi
imi ndimi maitotuma mwana kuti atore mari musefu kuitira muchimupromisa bonde. Inoita reverse, so inongoita kameka reverse. Matables anotena handiti matables anotena. Saka ndokumirawo mandisekesa pamati kwai ndiri kufunga kuti ndininde dai ndonomufudzisa mombe. Handaseka wena. So what I'm saying is, don't do it. Yeah, don't do it. Ndoziva kuti mari tinoida tese ende matotara kuti hatoda kudoti handipe yose. Yakwana 15,000 yakawanda chikarekai. Zvakwana nditi you still need this job. Ngatitarisirei kumberi. Decision that you are making today no affect kumberi uko. And because we are in Zimbabwe, kunozonzi Zimbabwe woman, why molesta mwana? Why tora mwana a teenager? Yo chinja atidisho shwanditi. So I want to protect you here. Ndinogara nevaningi navangu tuta tova nemakore akawanda almost 5 years. Murume wangu aisava nebasa nazvo pesa apa. Anoita zvese chero mafees avo ndiye anobhadhara since vese vachiri kuchikoro. Nyaya yanetsa ndeye kuti kubva gore rino tanga murume ari kuti mari yake yakashata pakuchengeta hama dzangu idzi nezvese inotokwana kuroora munhu kana kaviri. Ina akaroora zvake handishori. Saka ndakamubvunza kuti sei adaro, nyaya yake chaiyo iri papi. Ndipo paakati anofanira kupiwa one of my younger sisters kuti zvivharane. Sort of thank you nekuvachengeta. Saka akati ini ndinofanira kuendesa nyaya iyi kuvabereki kuti mukwasha wawo ndicho chichemo chaanacho. Ndakambofunga kuti kutamba ndichinzwa nyaya yake, asi akatozoramba achinetsera zvekuti mumba mangu hamusisina kana mufaro. Ndakagara pasi nevana vamai vangu ndikavaudza zvakange zvataurwa nemurume. Ini nyaya yangu ndaida kuti vachidzokera zvavo kumusha kuna namama kuti nyaya ipere. Asi ndakashambudzika vana vamai vangu vakutowirirana kuti uyu akati ndini ndinotorwa nabankuru, uyu achidarirewo. Ndakaomerwa nemate. Mukanzwa zvekuti chero iko zvino handina kana chekutaura. Kutaura kudai hapana kana ari kutaura neumwe paufuhu hwedu mumba. Kungopfuudzana. Vana vamai vangu handiziva ndifungirei kudai. Ugoona taiwira risingaiti zvese izvi zvisati zvauya, chero vanhu vekunze vaitozviyemura. Handizivi kuti ndisatani werudzi rupi wapinda mumba mangu. Misodzi izere pamatama nekunyora kwandiri kuita. Ndibatsirei hama vadiwa, ndoita sei nyaya yakadai, kutaura chokwadi pfungwa dzangu dzagumiro. Unotoona kuti there is more to it. Nyaya iyi kai, I'm actually thinking kuti vana mai nini maybe vane madhira vari kutsikisana bankuru. Vakungotsvaga a way of doing it kuti munhu akuda kuvanda nema-expenses kuti ndakabhadhara mari yakawanda, I've invested so much money, saka inogona kutoroora munhu kaviri. Vari kudanana nabankuru, ndo nyaya iripo. So Heidi, I need you to stand your ground as a woman. Kuti matakana narudzi akaita sei, akaita so. Chase those little girls. Chase them. Inonzi tough love. I know kuti it's going to appear as if you are ruthless, but chase them. To protect them and to protect you and to protect the future generation, because mchazvara vana, you don't want that. I know what I'm talking about. Pane nyaya ndiri kuona yekuromba neshisha. Pane nyaya ndakaona paTikTok zvakare yamama vaiti vakaenda vakanopiwa shisha, then after that ndobva vapiwa mari yacho iri kumika iri mudishi. Ndichaiatacha video iyoyo. Mumboona zviri kusanganikwa nevamwe vanhu panze vatambura nekuti mari yacho yawandisa. Havachazivi kuti voita sei. Inini ndiri munomba ndine dhishi riri pasi pemubhedha parikuzara mari akarona. Hazvina kutanga zvakadai so. Regai ndikuratidzei dhishi racho. Eish. Mari ichotyisawo kuti nditoishandisa nekuti izvozvi itori shoma ndatokamura imwe yakazara pakona apa itori mumasaga. Izvozvi zvekutaura kwandikuita so inogona kutongotanga kungozara dhishi. Alright. Izvi zvakatanga seizvo? Inini ndinotengesa musika paroti. Saka ndakanga ndarohwawo nenhamba. Ndikaindiende kwasekuru. Ndinotsvagawo rubatsiro ndobva ndanoromba. Saka kuromba kwandakaita vakatanga ari mashizha mairi kudhishi. Saka pandangoti rekete zvatakanzi ndiite, ndikamakuseni ega ega ndikazviita ndikazviwa ndikirere ndinoona dhishi razara mari. Saka izvezvi ndatotya kana kuishandisa nemawandiro acho ayaita. Guys, tinokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari akomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.